Tsvimbo iyi ngada kuiona kuti ine mamiriro ainoita pabasa rayo. Inoshanda kuback to sender, inoshanda kurwisa ivo vanhu vatikutaura nezvavo. Ine basa rakanakawo futi rainoshanda kuti tigadzire imba yako iwewe, nekuti minzwa nemunzwa uyu une zvaunoshanda. Tatora zita rako nemudzimai wako tikaribata tikarinyora tikaripfekera apa kureva kuti rwato kutosvika parufu pasina kunzi vanhu vasiyana. Teachkatch MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachkatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkatch MTV tinodzifamira. Right, muri yaZimbabwe makadiko kumatima nenyika kwese kwamuri zita andinonzi DJ T1 tiri pano pa Teachkatch MTV patinobata nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. Hanzi musha usingasvike vaeni musha wakaita sei? Nhasi panapa ndatsikwa namadzibaba Marimo, chiremba vemhando yepamusoro-soro, chiremba vakandogara pamusoro pezvimwe zviremba ndo vandinawo zuva ranhasi. Regai tinzwe kuti nhasi vakatibatira chii uye matambudziko api neapi avanobatsira. Madzibaba ndokuchingamidzai. Tiripo kazwai mukuru. Aiwa, muchiwana mukana wekumhoresa vateereri. Aiwa, tinotenda vari muno muZimbabwe nevari kunze, hama dzedu dzese tinokutendai. Ndinini madzibaba Marimo, vamunongonzwawo nembiri kwese kwamuri. Ichokwadi. Hatina kumira kuita basa. Tiri kuita basa riri kufamba zvakanaka. Alright, aiwa, ndinotenda madzibaba. So wamwe vasingakuzivei wangade kunyatsa kuziva kuti madzibaba Marimo matambudziko avanonyanya kubata akamira sei. Ndisati ndauya izvozvi ndakagara panapa ndiri kuona pane tsvimbo yamakabata iyi handisati ndakambosangana zvangu nayo. Ndichazosvika ipapo munditsanangudzire kuti zviri kumbofamba sei. Ndeapi matambudziko madzibaba amunonyanya kubata amunobatsira? Matambudziko atinobatisa ane chitsama akati wandei. Asi kunyanya kutangira nyaya dzemisha, munhu kana achinge achirarama vazhinji anenge achitobuda mudzinza. Hakuna munhu asina dzinza. Kuna nyaya dzemadzinza dzekuti vanhu vari kuromba mamisha mune ngozi nedzimwe dzinenge vanhu vasingatozivi dzakaitika kare dzinenge dzichitambudza vanhu. Ndo dzatinoti tikasvika tikakumbirirawo zvinopera. Mamisha mune vanhu vari kuromba nokuti munhu kunyange akadzidza sei unotonzwa kunzi ashaya basa. Kunyange musha munoziva kuti une vanhu vanenge vakatotsvinda vanogona kutotadza kupinda muwanano, kushaya murume kana kushaya mukadzi. Zvinhu zvakadaro zvinokonzereswa nekuti kuna anenge ane zvaanazvo kana kuti menguva zviriko asi muridzi wacho akatisiya. Saka munhu kana achinge auya tikakumbirira kuti back to sender, hakuna wamunonzwa nzara zveback to sender asina tsvimbo iyi. Tsvimbo iyi nezvainodi zvine zvainoshanda. Ndopanenda kusvika ipapo. Tsvimbo iyi titsanangudzirei madzibaba sematauriro emenga maita yakamira sei? Tsvimbo iyi ngada kuiona kuti ine mamiriro ainoita pabasa rayo. Inoshanda kuback to sender, inoshanda kurwisa ivo vanhu vatikutaura nezvavo. Ine basa rakanakawo futi rainoshanda kuti tigadzire imba yako iwewe, nekuti minzwa nemunzwa uyu une zvaunoshanda. Tatora zita rako nemudzimai wako tikaribata tikarinyora tikaripfekera apa kureva kuti rwato kutosvika parufu pasina kunzi vanhu vasiyana. Vanhu vatongori vese mapaona. Tinogona kugadzira futi zita rako kuti vosara iwe munamato wachona uripo futi wekuti kana tikasvika pamunamato, nekuti minamato yese yamuri kuonai yakagadzirwa nemumisha nemikoo dzangu zvezvandinoita. Zvoti tikaisa zita rako apa kuti kunyange ukada kunzi uite tsaona, kunyange ukada kunzi udzingwe basa ripere, zvinhu zvako zvinongofambawo zvakanaka. Mapaona. Ko vanenge vachida kukwidhiridzwa mumabasa, tinoziva kuti mabasa muya mune kumwe kunetsa kunenge kuchiitika. Vamwe vanenge vachida kukwidhiridzwa pabasa kuti zvichifamba zvakanaka. Kunyange agara atone posti yake kuti posti yako haibate, ipapa pane basa riripo futi kuti posti yako haifi yakabatwa nemwe munhu, basa rako ngarichengetedzeke. Nekuti munoona urombo kuti uzouya wajaira kuwana rugare zvinhu zvinorwadza zvikonzereswa nemwe munhu. Kune vanhu vanenge vane makuhwa mubasa, kune vanhu vanogona kutongondokura tsoka kubasa, kune vanhu vanogona kutokuitira zvinhu zvakasiyana-siyana zvokuti utange kuonekwa semunhu asiri munhu pabasa. Excellence yako kuti isaonekwe. Munamato wakadaro tinouitawo zvakare. Saka na tsvimbo iyi
inonyanya kurwira hama dzangu dzinenge dzichishandiswa kuminamato. Saka nakuminamato kuti unge unochengetedzwa zvinhu zvako kuti zviite zvakanaka. Ndinotenda madzibaba nekutsanangura kwakanaka. So tinodaira kuti mhuri yeZimbabwe vanoda kubata madzibaba marimo, ndofunga muri kunzwa wari kutsanangura ndichiremba wemhando yepamusoro-soro vanobatsira matambudziko akasiyana siyana. Tinawo nhasi pano paTeachCatch vanoda kuwabata muchashandisa namba idzodzo dzamuri kuona dziri paskirini. Idzodzo ndo namba dzamunovabata muchitaura nawo vanokubatsirai. So ticharamba tiinawo tichinzwa kuti basa raMwari wari kuribata sei, ticharamba tichifamba nawo tichinzwa kuti wari kuzvibata sei, nemimi wacho muchifambawo neso. So thank you very much mhuri yeZimbabwe. Ngatisangane zvakare muzvikamu zvinotevera. Mune here munhu waMwari mashoko ekugumisira amunoda kuudza vateereri tisati tabva panapa? Mashoko ekugumisira atinawo ndeyekuti usatambudzwe nekuda kwemweya tsvina. Ini ndiripo tine kugadzira kwatinoitawo muteuro yekuti kana uda kuti zvinhu zvako zvifambe usungunuka kutibata uri kwauri ikoko, kana uri uchikwanisa kuuya unouya, kana uri kwauri ikoko tinoitawo vhidhiyo ko uchiona ndiri mudare rangu. Ndine zvizhinji zvandinoshandisa, izvi ndizvo zvandaona zvinogona kutakurika chete kuti ndinge ndichiuya nazvo. Asi ndine midziyo yandinoshandisa mudare rangu yakawandisa yatinoshandisa paumhare hwekuita basa ripi iyo riri. Alright. Aiwa ndinotenda madzibaba mazvita. Aiwa tinotenda. Ndatenda.